ndakambokuudzai guys, mukarangarira kumashure uko pane pandakambotaura nyaya yekuti guys, vana vaudzwe zvese zvese mukati muupenyu hwenyu, shamwari hadziudzwe zvese zvese, right? Pane nyaya yandakanga ndichiudzwa nesuro nemumwe mwana anditi mwana uyu inangu handizivi izvo zvokuti kwai mafriends, best friends, munotamba mise kubva kudhara, kubva mukakura muse mukatamba mise makutozviona kunge masisters. Saka ndo relationship yanga anayo the so called sister yake, friend yake, sister vakura vese. And then she got married. In fact hana kuroorwa, akaita boyfriend ndobva aita move in nayo ku South Africa, kuziya buya ku South Africa uko ndobva aita move in neboyfriend ya aita move in neboyfriend ya ndobva tanga kuchengetwa neboyfriend, you know, machitawo zvese zvazvinowa kuitirwa munhu zvese. Maplans avo ndeyekuti kwanzi izvo gore rino iro ika 2025 vanga vachitaura nyaya dzakunoroorana. Saka uyu nesister yake iyi vanga vachingoshiya zvese, achingoudza shamwari yake everything, sisi vake vaya achivaudza zvese everything kusvika pakuti sevanhu vemasisters ka anga kumuudza kuti murume wangu mubedroom ndoitwa so anondidaya nechinhu chakakura kudai, so achiudzawo uyu musinin'ina vachitaurawo kuti inini unozva boyfriend yangu yandinayo inobhowa zvimwe zvese ari bhowa, but panyaya yebedroom hamuri satisfied, haandigutsa nechinhu chidiki chakadai zvikazodidididi. Vari kutaurirana, andimaona vari kutaurirana zvapera, vari kutaurirana paya even maplans ekuti gore rino iri zvikafamba zvakanaka semunhu andakaintroduced kumafamily ese ndikuenda unodii, ndikuenda unororwa, tikuenda kumusha unororwa, this and that, zvakanaka zvikadii, vari kuudzana. And then ndobva uyu akandifonera nezuro akatanga kungonotisa kuti shamwari havachatauri, shamwari haichafoni zvavaita ava vasingapedzi dei, vasina kufonera ka3, vasingatauri, vasina kutaura ka3, vachadini zvachinja. Asi sirizvo akamufonera, hanzi andofona hadaire, akaisa mameseji anongoblutika. Muza zvobhuwa sei kublutikwa guys? Ari kublutikwa nemunhu hachazivi, akaenda kumba kwacho kwaaigara neboy, kwaanogara nemunhu wake, anongosvika papaya pachinzi hapana munhu kana kuti akanoka, chansona kuti pane munhu kiri mukati, hapavhurwi and stuff like that. Ndobva ngoshari chiri kufamba sei, handimaona. And then ndobva one day foni yemurume wangu yakaringa iri achigeza, kwai ndobva ndangobata, kwai handibati foni sezvo muchingogara muchiti musabati mafoni, handibati foni yemurume wangu, kwai ndobva ndabata foni ya, kwai ndabata foni yaya ndobva ndangokwai amene zvakangoitika, pakangopopa up message pamusoro apo pawhatsapp, handimaona, kwanzi yakanyorwa, kwai yanga yakanyorwa kunzi chii, yanga yakanyorwa kunzi hairdresser, kwai ndobva yakanzi hairdresser, yanzi yakanzi hairdresser, kwai ndobva ipa kumusoro, kwai ndobva ndangoita interest kuti hairdresser, munhu womurume anochengeta hairdresser mufoni make, kuti hairdresser anenge achidei mufoni make. Kwai zvakabva zvangoita kuti ndiende kuwhatsapp, kwai ndaenda kuwhatsapp kwakuya, kwanzi pekutanga I didn't notice anything sezvo namba yakasevwa kuti hairdresser, akuti go through the phone paya aone machatsi achona, machatsi anenge andiona todanana ariko here nhasi, usafone, handisi kwanisa kufona, tosangana kupi, patogwa zvakatowanda paya. Ndobva tipo chiri kuitika. Saka paita gwanzi pakatogwa zita repamol pavanofunga pavaisangana, handimaona. Kwanzi ndobva kwai ndakangozvibata ndakujambisa, ndokubva vaifunga kusangana mangwana achona, kwanza ndabvunza munhu, ndobva ndangonyarara, ndobva ndangosiyana nazvo. Kwanzi saka zvadaro pakunoda kuvhara foni paya, kwai ndobva ndatirega nditore nhamba, ndobva tora nhamba yemunhu yayo, handiti ishamwari yake, handiti ndopakanobata nhamba yayo ishamwari yake, kuti nhamba iyi ndoiziva, nhamba iri mufoni mangu iyi, nhamba iyi ndeyaningi, handimaona. Ko zviri kufamba sei, nhamba ndeyasisi vangu kai, ko nhamba iri mufoni zviri kufamba sei, handimaona. Ndobva pamwe pane mistake dzinogona kusiyana ne1 number, akamusa namba dzaSouth Africa kana kuti pane zvikuitika, ndobva ndatora aenda kufoni yake ndokunotora kusevha namba dziya, ndobva dzabuda dzakanyora stanani rabhuru wake nasisi wake uya, handimaona. Saka zvakabva zvamunetsa chichikuitika, ndobva ngonyarara. Mangwana kweva wakati vari kunosangana kusport yavo, kwanzi musikana because aidhimanda mari yekutenga bhutsu sports what hameno South Africa, asakataura sara chona aida mari, saka vavati vanosangana ipapo masikati kuma1. Kwai ndobva ndanyatsopfeka, ndobva ndageza, ndobva ndaendawo, ndobva ndanotaimira ndiri mune imwe shop, kwanzi kuti nyatsovaona wena avo vakatobatana maoko vachiuya vachitopinda mushopu myamya wena, kwanzi bhutsi ikatotengwa ikatodini, hana chaakataura. Hanzi ndasvika kumba kwekuya, ndobva ndamubvunza kuti ko shamwari yangu mazuva ano uri kumbomuona iritaura naye here, kwanzi akati nditombosivini, ndave nenguva ndisina mbomuona. Kwai ndakabva ndadumbuka, ndobva ndatora kufonera sisi wake shamwari yake iya, sisi as usual havana kudayira, handimaona. Ndobva zvamunetsa kuti zviri kufamba sei, handimaona. Ndobva ndifonera nezuro akati SIS MELLY ndoda ungwaru, ndoita sei apa?
ndikati inini kuda zvinhu ndikati akwei shamwari yako yazviitirei handiwana rega ndimuchinipa namba ndimufonere ndigokuita pako ndokubva ndipa namba iya zvakaitika manheru after week ndakutouya kunuku because akandibotora kuda ndibata masikati achiti dai life handisi kugona kani ndikati ndozondibata after 8 saka ndichitobva kubasa ndaida kuita kalife kangu ndakatoya nandiri nawo pafoni handobva ndatora shamwari yangu bva ndangufonerawo ndafonerawo shamwari yaya ndaisa namba mufoni meshamwari yaya atika namba irimo mufoni mangu ndakambotaurawo naye I think a long time chiri South Africa machatsi arimo alright bo ndamutaura ngati shabdiya onaka pane shamwari yako yandibata so handiwana what's going on zvikanzaka arikuda kuauya kwamuri kuti mundi expose here ndikati aiwa ndatoya tiri tikuseri kuti ndisaure naye ndomuedha here zvikanzi muedhei ndobva ndamuedha ndikati asichitaura naye handiti muri vanhu vamwe chete chitaura nemuwirirani pamwe pane misunderstanding yamakaita yamusiri kunzwisana munzwi kuti chichikuitika handika iya shamwariwo iyaya inotoda shamwari yake zvekutodaro zvikanzi kosha manhu auchadaviri makozi angu auchadai zvikanzi ndendiri bhizi unodi kuya kuzondicheka zvikanzi ndava yakakawana ndonaki irimo but inochita kunge usimu and stuff like that paya handiwana saka handisi kuziva ndakaona namba yako foni yemurume wangu but nini handina namba yeboyfriend yako handiwana saka zvakandinesa kuti foni yakapinda sei and the way yanga yakasevha handimaona zvikanzi wakadi kuvhunza murume wako neshamwari iya zvikanzi obviously ndikabvunza murume wangu ambobvumi ndakatomubvunza kati aguma kona kudhara ende but phone namba yake irimo ende wakanyora chati yakati handitiwana zvikanzi neshamwari yachona ina handizvizivi zvikanzi aiwa wauta uzvizivi handiti makaenda nonziko hameno shop yakataura mukanotenga bhutsu here musi wakati ndinitori nemapictures muri mese zvibva shamwari ichitanga kuti iwe shamwari iwo wadi kunobvunza murume wako wafunga kupedzerana neni unofunga kuti murume wako nematauro awaite ekuti hanzi murume wako anozokushandira anonaka anodai ndichikuudza waindivhairira uchida kutozama kuti undivhairira indichikuudzawo maproblems ekuboyfriend yangu kuti bedroom agone unotozvoti murume wako anokushandura boyfriend yako inokushandura ichidai so hene chinhu chihombe saka unofunga kuti ndofunga kufa nenzara yaitochinja nyaya paya ndikati ndobva ndatomusaka iwe wakaona kuti uite zvineiwe shamwari yako zviri right kwakadi kutsvaga mumwe munhu ane chinhu chihombe zvikanzi uyu munhu aitovhairawo yachitonditsvigire everyday nyaya dzemba nake ndapiwa mari yakati hechichi ini ari kuzama problems angu neboyfriend saka inangotiwo ndobva ndati izvona iwe kozvainotori serious pokutanga ndakatombofunga kuti majokes kozvainotori serious nyaya zvikanzi ndochokwadi chitoripo nakuti ndimudze chokwadi ndakabva ndaperegwa guys ndikati kune musikana yandiwazvinzwa ndochokwadi chikutaurwa ichi akagumbuka pafoni kapa handimaona bva vada kuzama kutuka ndikati kutotukana hazvibetseri chinda unoita kukonfirenda munhu wako ataura ega handiona achikudza chinda unokonfirenda munhu wako unzira noti kudini ndobva ati uya musikana yeshamwari yakabva yadona yapafoni yandibva yaira mwana bva yadona bva ndasara tega ndobva ndati edha murume wako pafoni apa ndobva edha boyfriend yaya pafoni apa boyfriend lucky enough inamboyakada kuita zvemafasikana ndikati nai hanzvadzi yanguko zviri kufamba sei zvikanzi hazvaingori zvemajokes ende handatombomунyenga ndiye akangouya akangodididi tikapesa takuita zvatakaita ndikati saka waita sei apa zvikanzi obviously inini ndinogara nemukadzi wangu kachanitonokumbira vegerero ndozodididi nyaya chiri kutonetsa kai saka handizivi ndakati handifungi kuti kwavaravatwa zvakanaka nekuti ndatotrai kusa meseji izvo zvayatika ka1 hameno ndozovatrai kwatsvaga zvenhasi manheru ndoona kuti vanenge vaita sei but apa pasina mira zvakanaka but handakuba handizivi hangu nichatrai kutaura nemusikana uya yeshamwari nhasi this is so wrong wasikana hatingavati neshamwari dzevarume vedu guys sometimes anenge asingatokuvhairiri munhu anenge achitongokudza ndimamuri mafriends here sisters from kukura mese munhu anenge achitongoti ndikudzawo sisi vangu ndikudza zvese sekutaura kwavaita kuti vaishare a lot they shared a lot vachibatsirana a lot handizivi hangu guys I know kuti mainini muchaona ndikiri this video ava vekuita izvi neshamwari hameno kana muchiona zvichiita but conscience yenyu iri right here iri right here muchiziva kuti makanondana nei ende murume ataura chokwadi pafoni chitaura nezuva atombokudii kukuda cheko chako hatokuda akataura kuti handisi handingarambani nemunhu wangu ende maplans are still going ahead zvekunororana izvi zvinhu zvakangoitikawo semiedzo akangoitikawo sezvo ari kuti hana kutokunyenga iwewe hana kutombokunyenga ndiwe wakanga uchiitira uchidini hanomaona but it's not nice though wakadropa ako call nesuro foni isina kupera but waifa wangokumbira rugero kune shamwari yako mongotaurana but that is not correct shamwari dzakafanana newe so kusika kuvanziri munini wangu ndimunesera poison vakafa that was very wrong anyway guys muve nezuva rakanaka ndangotoganisha nyaya iyi nemi because ndiri kuzama kubata uyu mukuru uyu achauya palife dei shamwari chakachibvuma izvo zvinhu zvatichaona handika achaziva anotoona because handisati vanoziva kuti ndotaura hanomaona achatoona tingoisovha nyaya chona mongouya inu tongoisovha zvichingopera pane kuti unoita zvinhu zvokuti unorara nemotowengana kusouth africa pane kuti mupara nesalt nenyaya yemurume kuti wakachima kunovata nekuti une churu chihombe uri kunakigwa pamubhedha akatodaro twanze ini ndakutonakigwawo sekunakigwa unoita saka ini chichingokondya iwo uchaita mukadzi wake ndeichingoriwo side chiki ndisiko zvine basa rei
handitika ndichandongoda ndichocho handidi mari yakandidi chii ndongoda ichocho zvikanzi waudi mari waitingi kwabhutsu zvikanzi koko zvine basa rei kuti handiyani kupota chindivata ndakashaya zvokutaura guys muve nezuva rakanaka.